Pane chitiko chinoshamisa vanhu chavabuda vachitaura mashoko ekuti aiwa vanhu zvavo vangauya vachiti mutungamiriri wenyika akati anoda kustepa down, but on the other hand there is still another possibility yekuti aiwa mutungamiriri wenyika yezimbabwe anogona kuramba achitonga kana kuextenda kunyange zvake akabuda akataura chikwadi kuti vakomana ndinoda kuzorora, vakomana chimbosiyana inini ndoda kuenda pazororo rangu zvakanaka. Panapa pane mashoko aiwa anouya achidhirowewa nevanhu vanyatsokuona kuti aiwa this issue vakomana vanhu vaita vadiki dei masiyana nayo manyatsokuona kuti zvezvo zvinoda kuitika. Zanepinda mashoko anobuda nyugwa pana muduri kusubscribe or like or turn the bell icon. Anoposta this video ramuri kuona raComrade Daniel Garwe ari kuonekwa achiita the slogan achitaura mashoko ekuti mutungamiriri wenyika must extend his rule. Panapa majaraja esangana achiti now this is where it gets interesting. While Good House Masimurembo and others are being reprimanded for the 2030 slogan, with others being suspended from ruling party ZANU-PF. Comrade Daniel Garwe and Dandahit Owen Mwe are promoting it with impunity. Comrade Mnangagwa wants to hold on to power at any cost. Tomashoko anoyaita panapa namajaraja achiti aiwa vakomana tinoona kuti vakomana na Good House Masimurembo vanonzi aiwa vari kususpendwa mu the ruling party nenhau yekuti vari kusapota the 2030 mantra kuti they are pushing kuti mutungamiriri wenyika yezimbabwe aramba ari pakutonga. But at the same time tikuona kuti vana Comrade Daniel Garwe nana Owen Mudangwe wekumilesi province vari kuonekwa vachitoita mamantra iwawo vachitotaura mashoko nemaspeech ekuti aiwa toda vavake vabuilde nyika yezimbabwe transform uite zvakati by those guys. Hapana kana kubatiwa kwavanoitiwa. Mashoko ari kuitakwa pana pamajaraja achiti aiwa aya mashoko akana zviitiko maevents ari kuitika anongotipa masignals ekuti vakomana pane zvinhu zviri kuitika something fishy. Tudze mafungiro enyu matodiwa pamusoro pechiitiko ichi. Gina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.